muzimbabwe chakunetsa chinhu 1 kuti unzi hero kana kuti uzodipuwa status yekunzi national hero unongombonyatsenda sei chazvizvi because panapa inini ndiri kuona kunge pari kutoshandiswa panotomboda kuti patomboonesanwa vanhu vogara vachitoziva because vamwe vanhu vakanyatsoshandira nyika vanotoona kuti uyu munhu uyu anodeserva this status yekunzi national hero so panapa nyaya ndikusangana nayo iri kunzi ZAP condemns ZANU PF for denying Sandy Moyo national heroine status in 2016 Sandy Moyo's relationship with ZANU PF so following accusation of allegiance to a faction led by then former Vice President Joyce Mujuru allegedly plotting to unseat former President Robert Mugabe. Saka this led chikuitika chekuda izvo anga atombori koko ku ZANU PF ka anga atori wavo but relationship iri kunzi yakazongono dimbuka pakanzone iye anga na pakadzingwa Joyce Mujuru paya achinzi vari kuronga kuda kubvisa Mugabe ndopakabva padimbuka ukama. Saka chinhu chendava manje panapo chichindinetsa ndechekuti saka unofanira kugara uri munhu weZANU PF here kuti upiwe national hero status because I mean inini I believe kuti munhu kana atonzi ii hero kana uri kunzi wakaenda kuhondo ukarwa hondo status iyoyo ingazobviswa here nekuti iwe wata uchada ZANU PF because Zimbabwe inei what's the purpose yekuti munopota muchiita maelections alright ngataura nechokwadi because kana imi muri kuti kana kuti alright unofanira kungori weZANU PF kuti uzoitwa national hero what's the purpose yekuti mupote muchiita election ko ZANU PF yega chikwa pa election muri kutaura here kuti vanhu vese madhara vakarwa hondo vakamirira nyika vaya vane vari kutovona kutozova kuti it's an obvious shot anofanira kutwa hero vanenge vasingachaitwe ma hero nekuti ZANU PF yacho iri kuita inenge chipa vanhu ni government yavo inenge yabva ndizvo here ndizvo